Ndokuchikanzai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose kuNhai Pastor. Mufaro wangu kunge ndinge ndinemi zvakare. Tiri kuzama kubatsirana kupindura mibvunzo yatinayo ingapinduruke neumbo huri mukati mebhaibheri mumaminitsi mashomanane. Saka muchaona kuti dzimwe nguva tinogona kuita musiya paduku nekuda kwemaminitsi atinawo, asi mukaona zvisina kunyatsojeka, sunungukai always kutumira zvakare mibvunzo inoteererana nezvimwe zvatinenge tatsanangura kana zvisina kunyatsojeka, yatinoti ma-follow up questions. Musatya, even mibvunzo mitsva tumirai. Even imwe munofunga kuti yakamboitwa mukaipotsa Tuesday, kana iri padhuze tinoiposta zvakare, kana yakure tinotanga zvakare kupindura. Asi tira kutenda vazhinji vari kuramba vachitumira vamwe mibvunzo iyo, nevazhinji vari kuramba vachitumirawo zvakare mibvunzo pachirongwa chedu. Mubvunzo wanhasi watira kupindura uri kuti iyo, kuNhai Pastor, Garden reEden rakaendepi mushure mekutadza kwaAdam naEve? Ndiyo nyika yatiri here? Uye muti woupenyu wacho ndiwo watichadya here kudenga? Saka pabvunzwa zvinhu zviviri, Garden of Eden neThe Tree of Life. Saka mubvunzo wokutanga uri kuti Garden reEden rakaendepi after Adam naEve vatadza? Genesis 2 vhesi ya8 nevhesi 15 inotiudza kuti chii chakaitika, kune kwarakaenda here kana kuti rakaramba riripo. Genesis 2 vhesi 8, and the Lord God planted a garden eastward in Eden, and there he put the men whom he had formed. Apa pfungwa yatiringoda iri kutaura kuti, because angati Garden reEden ndiyo here nyika yatakagara earth, kutoreva kuti earth haisiyo Garden of Eden, because parinzi Mwari apedza kusika akazoplanta a garden east of Eden. Kune kwaitonzi kuEden kumabvazuva kweEden, Mwari akabva aplanta a garden. Saka garden remuEden igarden raitwa paearth, kwete kuti ndo raiva earth. It's not the earth but raiva paearth. Okay, imwe vhesi inotsigira izvozvo ivhesi ya15 yachapter 2 iyoyo inoti iyo, and the Lord God took the man and put him into the Garden of Eden to dress it and to keep it. Adam hanzi akabva atorwa akaiswa muGarden reEden, which means paearth hapasipo paGarden reEden. Otherwise Bible ringadai yangoti Adam akaiswa paEden kureva kuti akasikwa paearth. Saka Eden inowanikwa paearth, kwete kuti Eden ndiyo earth. Eden haisiyo earth, Eden inowanikwa paearth. Chapter 3 yaGenesis verse 23 ndofunga kusvika pavhesi ya24. Therefore the Lord God sent him forth from the Garden of Eden to till the ground from whence he was taken. The Adam mushure mekutadza manje ndo mubvunzo wabvunzwa kuti after Adam naEve vatadza garden rakaendepi, chichakaitika kwariri. Saka zvinonzi God sent forth man from the Garden of Eden, which means Adam akaburitswa muGarden reEden. Verse 24, he drove out the man and he placed at the east of the Garden of Eden cherubim and a flaming sword which turned every way to keep the way to the Tree of Life. Saka Adam naEve vakatoburitswa mugarden mushure mekunge vatadza, vachibva vanogara nechekumabvazuva kwebindu. Hanzi Mwari akabva aisa ngirozi dzairinda nzira yekuti vasadzokerezve kuti vasvikire muti woupenyu. Kureva kuti mushure mekunge Adam naEve vatadza, hapana chakaitika kubindu reEden, rakaramba riripo. Ivo vakangobuda panze vachitoriona, vachitoona ngirozi dzanga dzaiswa naMwari dzichichengeta nemunondo uya waipenya moto, vachitoona kuti apa pabindu apo ndo pataimbogara. Imwe evidence inotaridza kuti bindu rakanga richingoripo even mazuva akazozvarwa wanaCain. Ukaenda pachapter 4 yaGenesis vhesi ya16 inoti, and Cain went out from the presence of the Lord and dwelt in the land of Nod on the east of Eden. Saka even mazuva abarwa Cain achitokura achizobvawo pana vabereki achienda nechefurther east, Eden yanga ichingoripo. Saka mubvunzo ungatozopindurwa ndoti saka chii chakazoitika nemhaka ina nhasi tisingaioni Eden? Tinodayira kuti pakaparadzwa nyika nemvura ndo pakaparadzwa bindu reEden. Otherwise before the flood the garden was still there. Raingovapo ngirozi dziripo dzichirinda kuti vasadzoke kunodya muti woupenyu. But definitely pakaparadzwa pasi rose nemurove wenguva yaNoah, the garden was not spared. Then papabvunzwa kuti muti woupenyu wanga uri mugarden wataurwa pachapter 3 verse 24 ndiwo here watichazodya munyika itsva. Mhinduro inogona kuti hongu kana kwete. Unogona ngo uri iwo, kana uri iwo zvinoreva kuti before the flood Mwari akaubvisa paearth. Okay, kana uri iwo. Kana usiri iwo zvinoti Mwari achasika zvomwe muti woupenyu wakangofanana newokutanga, because Bible rinoisa pachena kuna zvakazarwa 22 verse 1, 2 na14 kuti kunenge kuine muti woupenyu munyika itsva nedenga itsva. Saka chatisiri very sure hedu ndechekuti ndiwo here exactly wakanga uri muEden
kana kuti ndeumwe. Kana uri iwo, then the only plausible explanation ndeyekuti Mwari akaubvisa paearth usati waparadzwa nemurovi ubva waenda kudenga. Kana usiri iwo, Mwari achasika umwe, hapana chinomutadzisa kuita izvozvo. Revelation 20, chapter 22, sorry, chapter 22 verse 1 and 2. He showed me a pure river of water of life, clear as crystal, proceeding out of the throne of God and of the Lamb. In the midst of the street of it, and on either side of the river, was the tree of life, which bare 12 manner of fruits, and yielded a fruit every month, and the leaves of the tree were for the healing of the nations. Verse 14. Blessed are those who do his commandments, so that they may have right to the tree of life, and may enter in through the gates into the city. So we have evidence, biblical evidence, that in the new heaven and earth, muto upenyu unenge uriko. Chatisiri very definite ndechekuti ndiwo exactly ere wanga uri paEden. Kana uri iwo, Mwari akaudzura usati waparadzwa nemurovi. Kana usiri iwo, Mwari achasika zvoumwe muti woupenyu unongosevha purpose yaifana kusevhwa newokutanga mubindu reEden. Mwari atikomborere. Amen.